Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakariki kutanka kukuya paninu channel, please don't forget to subscribe. Kanachungwa karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takwigira inye eno rwadza, eno swivi, eno sirisa, nye mafiro, akaita General Solomon Mujuru, hawaizi kano zakari, nekuti Rex Nongo, Mure Zimbabwe. Tachidawo kutsanangurirai my last hours avo Mure Zimbabwe before vafa. So zvinonzi according to vasevi akasukwere day before vashaika vanga vari vese kuHarare Sports Club vachiona cricket Mure Zimbabwe. According to vakasukwere vakabuda vachiti he would stand up and cheer each time our guys hit 4 or 6 runs. He was very relaxed and joyful, just enjoying cricket. Zvakabuda zvichitaurwa navakasukwere. Zvekuti kunzi during the match, the second secretary of the Indian Embassy to Zimbabwe vakava approacha vamujuru pamwe chete navakasukwere vakakumbirwa kutorwa a picture navo. Ende zvekunzi vakabva vabvuma kutorwa this picture and these photographs. Ari kunzi akatorwa musi wa14 August 2011. Anogona kunge ariwo my last pictures akatorwa vamujuru. Kasukwere akabuda ataura achiti the general agreed to be photographed with the Indian looking woman. Normally the general did not like being photographed. He was very publicity shy. I just said to myself, perhaps the general is mellowing with age and onlooker remembered. Ndozvakabuda zvichitaurwa navasevia Kasukwere. On that day Zimbabwe irikunzi yakadefeat Bangladesh by 7 wickets mu cricket match ravaiona. So zvirikunzi after the cricket match vamujuru navakasukwere vakapesana. Vamujuru vakaenda kumba kwavo kuchisipiti kunova iko kwavakanorara. So zvirikunzi makuseni mwemusi waAugust 15 mukadzi wavo waJoyce Mujuru vanga vari then vice president vaigadzirira kubuda kuenda kubasa. Then Solomon Mujuru akavadedza. According to Joyce Mujuru akataura achiti he said, my chipo, please rub this ointment on my back, I have backache. Namai Mujuru I was annoyed with him because he had taken long in the bath. Then he asked me to rub his back, yet I wanted to go to work. You know, I have never seen a cleaner back. Solomon had rough skin, but that day it was smooth. You know, when someone dies, you bathe their body with their dead body, oil it, dress it in the best clothes, then bury. I could not do that because of the state of his remains after the fire. I feel rubbing that ointment on his back that morning was me bathing and oiling him for burial. That was goodbye. I wish I had not been annoyed with him for delaying me, because that was the last time I saw him alive. He came back home for lunch that day while I was at work. He had lunch with his grandchildren, then he went back to his offices. Ndozvakabuda zvichitaurwa namai Mujuru vachiti the last time she saw Rex Nongo ari alive was that time yavaimurabha ointment kumusana kwake achiti airwadziwa Mure Zimbabwe. So zvirikunzi before he left for his offices vamujuru once came vachibvunza mafamily members and staff yepakumba kwavo kuchisipiti kuti makeys avo ekufarmhouse iri kuBeatrice anga ari kupi. Vakabuda vachitaura vachiti after he came back from the farm on August 11 he was saying someone had stolen his keys. He had been asking about those keys since he came back. I still do not know whether they were stolen at the farm or in Harare. Zvakabuda zvichitaurwa namai Mujuru. So zviri kunzi mazuva rodoka musi waAugust 15 2011 vamujuru vakadriva vachienda kufarm ravo iroro kuBeatrice vasingazive kuti rufu rwanga rwakavamirira
kumberi mare Zimbabwe varunzwa kabuda ne Isuzu cab KB250 yavo vakananga kufarm ravo mure Zimbabwe varunzwa mujuru vakambomira for my drinks pa Beatrice Motel apo pavaigara vachimbomwira. So according to the bartender weipapo uyo anonzi Poshia Kamvura anova iye akatengesera mabia akatengesera bia akabuda achiti general only had 4 tots of Johnny Walker Black Label and refused to have any more because he had an early trip to Bainbridge. He told us he wanted to wake up at 4 a.m. the next morning. Normally the general could drink a whole bottle of whiskey and still appear sober. Ndoza kabuda shitawa na Poshi akamvura uyo aiva bartender by that time pa Beatrice Motel uyo aiseva general mujuru. Saka zvinonzi around 7:30 p.m. vamujuru ndopa wakabva pa Beatrice Motel vakasvika pa farm ravo around 8 p.m. zvinonzi vakadriva through the farm's first security gate iyo yaigadwa ne private security guard uyo ainzi Clemens Runare unzi mujuru akabva continue achienda ku farmhouse kwake mure Zimbabwe chinzi went through the second security gate iyo raigadwa ne 3 ma constables the one ainzi Lazarus and Katari then Poita Augustinos Chinyoka then Poita Obet Mark vaiva vari veku the Zimbabwe Republic Police VIP Protection Unit according to ma constables aya vanotaura ivo vachiri after 5 minutes mujuru aka driver achibuda muyard achino collect ma keys anza kaenda no collect kuna maid wake uyaenzi Rosemary Short. So on the road Rosemary Short aigara ku imba yanga iri mufarm but yanga iri around 2 kilometers from the main house. So zviri mujuru aka driver achienda kunotora makeys aya kuna Rosemary kuti awanikwa achipinda through the door repa kitchen mure Zimbabwe. Zviri kunzi around 20 past 8 mujuru akadzoka mure Zimbabwe. Then around 1:40 a.m. which was 16 August Chinyoka one of my guard anga akata anga ari pa duty akataura iye achiti aka discover moto waivapo kufarmhouse yava mujuru. Then zvinonzi andikatari na Mark uyu vanga vakarara. So zviri kunzi by the time yavakazonomhanya kunoona kuti chii chaitika imba yese yange yato fugidzwa nemoto mure Zimbabwe. So rupari kunzi ndopa vakazodiscover around 3:45 a.m. ndopa vakadiscover lifeless remains Rex Nongo mure Zimbabwe ari mu a small living room mure Zimbabwe. Zviri kunzi mujuru he was lying face down on top of a Moroccan rug mure Zimbabwe chinzi with his legs spread apart mure Zimbabwe. And so kare zviri kunzi a portion of his arm was under his torso iyi nyaya yakarwadza vanhu vazhinji mure Zimbabwe chinzi there was blue flame yaibira pa ashy frame ya mujuru nyaya yakarwadza vanhu vazhinji mure Zimbabwe. Nanhasi hapazikanwe kuti chii chakakonzeresa moto iwowo mure Zimbabwe asingazivi kuti munoonawo sei mafiro akaita Rex Nongo aya ndofunga according to Robert Mugabe ndofunga vakambobvunzwa vachinzi chii chakaitika kuna Rex Nongo asi vakabuda vachitaura ivo vachiti Rongo was reckless so probably he was drunk akadonedza cigarette ikapisa imba. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi mure Zimbabwe ndo nyaya tatakuigirai nyaya inorwadza nyaya inosiririsa nemafiro akaita Rex Nongo. Tudzidze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.